What's up, guys? Morisei, how are you? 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 How are you, everybody? Morisei, say, you guys okay? Thank you, Lucy, for the stars. Iko masters acho chimbokanda iwo semunhu akaomerwa kudai chimbondiblessa ine masters. Pamwe ndinganyevenuke. Pamwe ndinganyevenuke. What's my titi? I need your help. What help do you need, dear? Mazvano anyway, I actually need your help. Tripa need of help. What is the problem? Talk to me. What's up? Nelly, I'm good, and you? How are you, Nelly? Hi, Samantha. And Nadokas Makaza, we love you. Thank you, Taffy, for the stars. And come, baby, uya we mangoma. Anodzoka futirini. Achadzoka. Anodzoka soon. Anodzoka very soon. Thank you, Lucia, for the stars. I appreciate. Phineas, thank you. I appreciate you. Anodzoka soon. Simon, thank you. Hi, Portia, what's up? Ndikasamboya kushopu ndichihaipa hamubatike kamuda kuti ndigare ndichingohaipa chete. Uyaiwo kamutitengerewo nhai vedu wei. Tiri broke. Isu vezvikwereti. Uyai mutipromotewo mutisimudzire. Uyai mutisimudzirewo. Toita sei kotoroba bhengi here nhai vanhu vaMwari. Toita sei. Tinongodawo kuti tishande ndozvatinokwanisa kuita. Tikwanise kuroba bhengi. The only way up is to work. Come and buy. Come and buy. Thank you, Lynette Rufasha, for the stars. I appreciate it. Hi, how are you? Hi, Titi. Shiri say? I'm fine. I finally met you. Yeah, Shiri say, like I'm you. good. Oh, thank you. I appreciate. How are you? You've got nice hair. Oh, thank you so much. Ndiana nokuita im. That one Ndadzidza. Oh, okay. Which salon is that? And the Spirit Hair Salon. Okay. Aiwa zvakanaka. Risei kunoko. Kuri nani. Ndichingoona paFacebook ndikasvika ndimboenda ndimbonoonawo kuti ndatenga chi. Aiwa aona izvi. Tinyiko, thank you for the stars. Saimomo, thank you for the stars. Aish. I appreciate you. Looking good. Looking good, here. Mukati looking good. Umenge makutonyeba zvona. These days I'm just looking anyhow. I'm just looking anyhow. These days I've known mirror zvakanaka kuside kwangu. You know, kana uri munhu ajaira kubata mari nekuzvishandira nekuzviitira zvinhu usina problems,
musi waunopinda muma-problems or waunoita financially breakdown, you just feel like everything is just crashing on you, like the world is just crashing down on you like that. So that's how I feel these days, like I'm just low like that because I'm not used to be broke. Being broke, I'm not used in that. Saka, I only dress up kana ndine event. Nasi I'm supposed to travel, I'm supposed to go somewhere. Saka, we'll travel later on at night. That's when I'm traveling today. So nangota get ndimboti pop in the shop and try to work, because sometimes ukagara pamba, you get so drained and unoita stress, especially when you are all by yourself. Unopindwa nedzimwe pfungwa dzinenge dzisina kunaka. So sometimes when you're feeling down and when you're feeling depressed, be around people, because kana uri wega, so une mamwe kapfungwa kakaipa kanogona kuuya kwauri. Like of lately, I think the devil was trying to put some kind of influence in me, and I rebuked it, and I still rebuke it. Because when the devil sees that you are in a tough corner or you are in a tough situation, he tries by all means to suppress so that you feel the heat more and more, and then you end up ending your own life. But at the end of the day, you will tell yourself, if I end my own life because of a situation like this, what about everything that I've worked for, everything that I've built? What about my kids? What about everything who relies on me? Like today I was doing a back check, like, okay, I was writing the good things that I've done in the community or around people, or the good things I've done to people. I was writing the good, and I was also writing the bad, and I was also writing the mistakes. Sometimes patinopinzwa ndepekuti timbogara pasi timbotanga futi kuita recap, and when you recap and then you come back, you come out stronger if only you actually correct where it went wrong, or where you actually let go of certain things. So that was me today. I was thinking, I've done so much in the community. I've helped the orphans, I've helped the widows, I've empowered women, I've put a smile on so many people's faces, and I've got so many people who look up to me, and when I'm not there, those people, they are not okay. I've got so many people who think of what I've done to them, and they smile and say, if not for my Titi. And I thought of all that, and I was like, is there a need for me to then be under? I might be down, but I cannot put myself under or throw myself under the bus because of a situation. Situations sometimes are meant to change us, are meant to take us to another level. Situations, unless you allow it to drown you, some situations come to us to make us strong, to get us to a certain level, and new level, new devils. And also, like Marianne Kirk says, life is a roller coaster. Just handle every bump that comes your way, you will survive. Just hold on. It's very true. Upenyu hauite straight like this. Unogona kuturunuka kubva from a millionaire to come back to zero, or kuturunuka from zero to somewhere. Love nature upenyu, but unotisimbisa at the end of the day. So I was just telling myself, I've been strong all these years for me to say, and come I do your nails. Mazano handisi kutomboita zvema-nails unless I've got an event, unless I've got a function. Then I feel the need to do my nails or do my hair. Like today, ndangoturika chiwigi ichi. So handina kuitwa installation because I don't really have a function. Function yandiri kuenda tomorrow. Ainei zvayo nezvemawigi, not a natural function.
inotoda vanhu vanenge vari natural. So yeah, it's a phase, it will pass. What I like is I motivate people, and the same motivation that I give people is the same motivation that I'm giving myself. But you know what, kana wakambosvika paextend yekuti yadhi yako yaizara nemotikari, it means kuti chinopfuura nepo hanzi pakambopfuura pakambodarika nemvura or pakambodarika nemari inopfuura zvakare. So I believe that whatever that was lost will be recovered only if you allow yourself to work other than kungogara pasi uchingofunga kuti maiwe, what's lost is lost. You have to focus on regaining and reclaiming what you lost by working. Hazviuye uri mumba ukarara, hazviuye ukachema. I remember my sister Cynthia, shout out to Cynthia from Jenjam. She called me when I was at a bad time and my eyes were sore, and I was like, you know, I can't forget and I can't forgive the person who took me into this situation. I am bitter. I am very, very bitter. So akandifonera akatanga kundikansela, and she said stuff which was so harsh. Akati, Feli, of all the people, I've never seen you crying or sobbing like this. So if you cry from morning, where do you think you are going to get mari? Uchichema wakazvivharira uchizvimba maziso, and you will start deteriorating because uri kufunga munhu asiri kutombofunga nezvako, asiri kutombofunga zvakakuitira zviite, asiri kutomboshowa remorse, asiri kutombotiwa at least let me help you pay zvinhu zvandakaita. Unosiya waparirwa mhosva nemunhu obva aenda zvake, obva wasara iwe wakubhadhara mhosva dzemunhu. So she lectured to me, and today sis, I feel better. I'm here. Thank you so much because I'm up. Makatoita kuti ndimuke tange kutoti, you know what, this is not the end of the world. And she said, you don't need a motivation, Maititi. You always motivate others. Munoudza vanhu, hey, stand up, rise up. Saka, where is that motivation? What you tell people, do first. So I am just motivating myself, telling myself, listen, you have been there, you've made it before, you were there, you did it, you afforded it, you can still do it. It's not like waguru wa maoko, it's not like waguru wa makumba, it's not like waguru wa njeri. So yeah, it shall be well and it is going to be fine. So I'm just chilling here zvangu ndichitengesa. Now, do you know, ndakaita research ndikaona kuti uri munhu akabva kuvanhu. You know, I think some people have failed totally to understand me, and it's very difficult to convince people if they don't want to be convinced. Like, people have totally decided to think in a manner they want to think about me. I don't attack a person asina kundiataka first. Ndanchiseka nhasi mai Nandi wandifonera, shout out to Olinda. She called and she said she's going to buy my tickets to England. Thank you. Saka andifonera chinditi, waindiseka uchiti Dorofio ndiri kuuya ikoko, I want to show you how sexy I am. I was like, you know what, my Nandi, I don't respond to you if you don't attack me first. I retaliate. But what I've seen is people choose to ignore anenge andituka and they focus on the retaliation. And it ends up being, maititi vakatituka, maititi vanotuka vanhu. But anditomboti nditori munhu ari bo. I'm one good person that you need to be around to understand. Zvekuti if you are good with me, we are good like that. But wakandiataka, that's when I react. But then I know coaches as well reaction. So I've seen that people have that misinterpretation about a mighty, but otherwise I'm cool.
if you don't get in my way. Mukaona nichenzi ndapindura munhu inini ndatuka munhu iye anenge ane zvaandita. Handingomuke makuseni zvinoita mamwe blog anongomuka makuseni achitanga kuataka munhu from nowhere. Ndinotokuataka bhegi. Thank you so much. Mazviona zvamamuchida. Manje selfie. You bring the phone. I'm on live if you don't mind though. You can come here because I'm on live. Pane munhu angaitobvunza ukati hamusika murakidza. Mu comment section hanzitone ikati yacho. Okay, so I've got a customer. Hello. Anga achitenga. Ndiwo anachitaura kati. Amene mukadzi atitone ikati yacho. That's the cut I was saying kuti nice. Mati munoitwa kupi? Kwagodi kuspirit yesalon. Kwagodi kuspirit yesalon. Saka chitora yenyu mazotenga chi? Mazotenga kushi t-shirts. Nice. Thank you for supporting. You're welcome. Chitora yenyu. Oh, saka muri manjinje too. That's nice. Oh, this is the best photo of my day. Saka motori turika here pa profile. Thank you for supporting, sweetheart. Okay, you're welcome. Have a good day. Bye. All right. Saka unozorealize kuti people choose to see the bad only in a person. But if you are to count the good that I have done since I became maitsdiaries, ashupere. I'm not bragging about it, but sometimes it gets to me, why is it people do not want to see the good things that I do, or the good side of me, or the good things that I've done to people, even the community. Nanchifunga, how I've helped, how I've done the Mount Abden project, how I've helped orphans, how I have helped widows, how I have helped random people, how I've given back to the community. I've never seen myself being appreciated on that area. I only see myself being bashed. But has anybody ever marked the good that I done? Like, okay, this woman has really done a lot. Yekuti even kufa chaiyo the bed yamunoswera muchitaura aitomboitese past the good, because most of the things that I've done, the good things, helping the needy, helping, paying fees for orphans, a lot of things. I was writing it down today. I said, all these things I've done for people, but I've never seen even a blogger. Anombonyora to Maitsdiaries did this. I've helped women. Vano abuse wacheva. I would go to the extent of going there fighting for justice. I've done a whole lot of things, but I've never seen anybody appreciating me for that. It's always, aite, anotuka vanhu. I know just say, and then you are thinking, okay, what about all these good things that I've done? And the virtual anotuka vanenge vaita say. And if you check most of the people with names here on social media, hakuna munhu akamboya pa social media akasashandisa zita rangu kuti asimuke. Hakuna name akangoita mbiri, so asina kuti anga ambopfura kuti I want to provoke maitsdiaries, because they know kuti if I mention them they become relevant. But so many. But atopedza kukudara anotenga kutaura kuti haiwa haite, but iye ari yakudena, and then you get to wonder, but helping vasungwa chaivo. You know, all these things I've done. Shout out also to Katie, my good friend who fights my battles like I don't know. Katie, I owe you, because sometimes even ndisina kutaura unongomona akutodefenda. I appreciate you, Katie. You know, it's not easy kuti uone vanhu vanenge vachikushaudha kuti why are you supporting, why are you with this person, people who want to hotspot you, but still you chose not to be hotspotted. You still come and fight. I love you, Katie, from the bottom of my heart, and I can't wait to see you, because I know you are coming in full force. I appreciate you, Katie, from the bottom of my heart. We eventually became sisters. Wari Katie kudhara ndaitombomutyira kure, because noti Katie kana kushaudha hana filter ka. But now
ndinomuda zvekudaro whether ari kutaura zvinyadzi zverudzi rupi, because the love that she has shown me that other side, that she is a good person, she's a kind person, you know. So I don't get it. Ndovinonzi hakuna munhu anombopiwa maruva ake ari mupenyu, vanozoda kutaura munhu afa, because uri mupenyu, people always look for the worst of you. They always look for the bad things you have done. They always wait to laugh when you fall. Because akambodai ningi. Munenge makambozvibvunzira kuti ningi wacho akambovaita sei kuti adaro, because hakuna munhu anongomuka makuseni ongotanga kungoshaudha munhu. Variko he vanozvita vemakuhwa nei kuti anongomuka makuseni nenyaya yemunhu agotanga kutaura zvekunyeba about a person, but people like me, you will never see me coming here to attack munhu pasina zvandaita. Azviite. I know each and everyone who have attacked with anga andita say I have records of kuti uyu akanga andidai, but vanoda kungochengeta chitongoti aiwa maititi haite, you know. But still I appreciate those still who still support and say, Maititi, listen, whether you did or you didn't, we love you and support you. And I love people who advise me in a good way. Hakuna munhu anoramba advice in this world. Hakuna munhu anoramba kutsiurwa. But kamwe kamutsiuriro kari so provoking. Uri kunditsiura here. There's a difference between kutsiurwa nekutukwa. Pane kumwe kukuti munhu anoyaka kunyorera zikomendi zimzvambarara rakadai ogoshauri, saka unomupindura kuti kudi hure iri maive kuchinjanisa varume yowe, saka wanditsiurei. Haunamboziva kuti sei amai ava vachichinjanisa. You don't care to even know kuti why is it her relationship don't even last like that. And sometimes you are part of the people who cause that relationship not to last, because when I get in the relationship, you will come in, you will start saying stuff, you will start saying things, you will make us fight, and when it's gone, you will be the one again to say makazvona ndakataura, but iwe ndiwangu ari imomo macho uchivhiringidza zvinhu, you know. So munhu haurambe kutsiurwa, unotsiurika but in a good manner. Yekuti it's not like you are insulting a person. When you want to tsiura munhu, you come. Maititi, we were thinking zvamaita apa hafitomboita. Hakuna benzi rinongotanga kuti haiwa handodzirei. No. Amaititi zvamaita izvazviite. Zvamaita izvi munhu anotonzwa zvakanaka. Otochinja kana kuyo uchitangori kuataka munhu. And then you expect kuti munhu iye anofanira kukupindura zviri polite. At the end of the day, all of us, we are human. That's the truth that people don't want to hear. People think vanhu ma-celebrity ivava mamotao. Aiwa, vanhu vanoti ukatobaya paropa rinobuda. What am I saying? You have 5 brains, they also have 5 brains. You have feelings, they have feelings. Some hate and they choose to keep quiet. People are different. Ndukunzwa uya ari kuti hanzi ita Madam Boss. Madam Boss has her own way of doing things in a quiet manner. And you will never hear her talking or whatever, because she does her things in that manner. I can never be her. Why? Because I'm me. People were born different and were raised different. How we express feelings is a whole different thing. And don't think kuti mukunyarira mawe momo hapana zvavanoita zvavasingaitewo zviri wrong. Vanotogona kutoprovoka murunyararo, you know. But she has a way of doing this. So people are different. So when you start comparing and comparisoning people, be like this. Vanhu vakatozvarwa zvakasiyana. Ini newe takatosiyana. Iwe uri mucomment section wakatosiyana neni. You know? Iwe nekamitiro kaunta zvinhu. Indi nekamitiro kaunta zvinhu. What we need to do is accommodate each other in our ways. You know? Tikatongo accommodatana. Kune vanhu vakatozvarwa vachinzi anotaura, and you can never tell that person, because munhu anoexpressa zvakasiyana. When I'm hurt, I've got my ways of expressing how I'm hurt.
You know, it's so different from Katie, it's different from any person. It's very different. So never dakuisa munhu mukabox ekuti itasanhingi vanhu vakatosiyana. Ndosaka vamwe vanhu vakasikwa naMwari vari vatsvuku, vamwe vakasikwa vari vatema, vamwe vakasikwa vari vashava. It means people are different. Hunhu hwakatosiyana. Be you. You can never change yourself to be someone else. You should change yourself to be a better person of you, your better version. Chandakaramba kuchinjwa kuita mwe munhu. Chandakaramba kuchinjwa kuti taunge Beyonce. Handisi Beyonce. I am mighty tifo baba titi. So kuzonzi aiwa. Iwewe ita sanhingi ukona zvaari. Takatosiyana. Be you. Compete with yourself and be the best version of yourself. Kana uchiona kuti ndinozombokwada buka dzimanguva chingozvisa kuti adzimanguva I think rega ndingoignore like what I'm doing these days zvangu. I really don't have time. Handina simba ndakatokutaura ndikati I don't have strength because so many problems I have which needs not me talking but it needs me acting and working, you know. So I'm going to ndikupindure kana uya uzondishauda. I think now this is the right time for you to do whatever you want because wekupindura wachona chaiko chaiko panenge pasi anenge asipo kudhara ndengoti ndikangonzwa yatofire fire I'm coming back with a bang but mazano simba chero handina ndine zvakawanda zviri kunetsa musoro mangu zvandoda kuisa in place, you know. Saka time yacho handina. But anyways, on the 22nd, kungotaurawo nuggets hapana chichinhu chanoda kutaura. It's just chilling with you and talking to you. Nothing personal. Nothing personal. Hapana chekuti mukati aiwa pane nyaya yauya. I'm just chilling with you zvangu. Ndakamirira rwendo rwangu today rwandoda kufamba, you know, and just catching up. Because mazwana was hardly coming on Facebook like that because I'm working very hard. Like I said, I'm owing. I don't need to hide it. Yes, I'm owing. I'm in debts. Nditori nezvipande zvevanhu nditori kumashure even magroups angu empowerment. And I feel so embarrassed as a leader kuti mazuva ano ndiri kutononoka kubhadhara vanhu. You know, but situation inogona ngokunyudza kudai ndiana aiziva. Ndaitovawo mukadzi akarongeka aichengeta mari mubhengi but mari yakatorwa. Handiti ikashandiswa unongochiti kuita zvinhu pauviri hwedu. Usingazive kuti uri kutopedzwa, uri kutopedziswa. Little did I know. Saka kusarongeka ikoko ndokwanoda kutry kudzosa back. And that has been said. Zvandidzidzisa. Moyo chaiwo kuti vakadzi chero tine rudo rwakaita sei. Kwaona murume anouya kwauri achiti ndibatsirewo. Beta kunzi uri stingy kana kuti hauna. Usada kurakidza munhu kuti une love naye straight to the extent yekuti unomubatsira pazvese. Mangwana munhu iye akakuruma unyatsonzwa bata. This is one hell of an experience that I've learned this year kuti don't help a person called a man wauri kudanana naye. Kana Bible chero rakataura kuti murume ndiye ngaadikitira. Hazina mboti vakadzi dikitirirai varume. And dzimwe nguva tinozviita nekuti unongoiti munhu wangu achandigama anondigama kumberi kana kuti ati achabhadhara otozosiwa pachena. So it's one of the biggest lessons that I've learned this year kuti kune vamwe vanhu vasingabatsirwe especially vanonzi varume angatisiyanei nazvo vasikana. Beta ungogara ngochaiwa handina satsukunyure paunenge wakasunga paya otherwise ndiwe unochema mangwana. 22 October I will be in Kwekwe. Pane a friend of ours, a fellow sister anonzi Amy, she's opening a mall kunonzi kuMbizo. So Amy ari kuopena mall yake. Vamwe vemadzimai andaka empower magroup edu iwayo emarounds akudai kunetsaya. But I've managed to empower some and they've managed to do zvinhu zvinobatika nemaoko. So Amy ari kuvhura mall yake and I'm coming to grace the mall because I was the one akaita kuti apinde mumagroup edu emari tikamuempowerwo panguva yachona iyoyo.
saka ari kuvhura mall yake nerestaurant yake kukwekwe. Saka ndiri kumusi wa22 ndinenge ndakazara mukwekwe. If you are in Kwekwe, thank you Elizabeth for the stars. Make way hanzi kumbizo muuye tive nenguva yakanaka. Hanzi neuyu saka tofira dzevamwe here na God knows. God knows handiri kukunyebera my brother. I don't know. Some people will ask kuti why uchiti munhu murume wese waukawana. Maybe it's me. I attract thieves. I attract conmens in my life. And ndakamboattractwo murume wekutiwo unoti munhu kwaye. Hazvinei nezvokuti kutaurisa murelationship. All the men that I've just been finding in my life, I've been the one to assist them. And when I assist them, when they are assisted, they go. I don't know why. Sorry, Shako, God knows. Can I feel offended? But I think on my side, I attract criminals. And suddenly I attract a I think my marriage outside social media. Do angariwo marriage wekutiwo takasiyanawo family problems. Zvimwe zvese zvakazotevera izvi. Kwangu attract mbavha nemagororo. And you know, it's like munhu anotogara pasi ari mumba make oti next target ava mai ava vanowira stereki. And ukavaudza story yekuti zvinhu hazvina kundimirira mushe vanogama. Tine mbiri yekugama kaisi tinoda kugama vanhu stereki nekuvabasira. But dzimwe nguva tsitsi dzinotsitsirira. Unotozoona kuti inga tsitsi dzakatsitsirira. Handiti ana tichaona vedu we ndiri munhu ari straight. Handichadzive tichaona. Handichadzive kuti vari straight ndevapi. Inini hangu ndadzwa nemakoronyera. So I'm just talking. I'm not saying every man. Pane vamwe varume vakatonaka zveshuwa. Vekutoti mukagara navo ukamubatsira, they will never leave you. They will appreciate you. I've seen varume vanozopa ma-speech in the future kuti if not for my wife, I wouldn't be here. Ndochaiwo chido chedu isisana maititi chekuti one day your man will stand and say, if not for my wife, I wouldn't be here. You know that speech yakakosha. Mukainzwa ichitaurwa chero nana Barack Obama sokuti if not for my wife. Unoziva kuti mukadzi anga ari newe through thick and thin, but vedu vemazuva ano unomutora womuita through thick and thin. Achingoita chete zviri nani akutorwa pasi. Saka uchazive kuti ndeupi achazomira kumberi. You know, so it's just a lesson. I'm not saying every man, and men don't take offense. Kumbizo, unonzi kumbizo. And the others to kumbizo and the copy, but I'll be in Kwekwe mbizo, you know. Yeah. So, and na uju. I need deliverance from attracting thieves. Yes, I need it. To that deliverance, mwando vandaiswa moyo kuti ndi attract women kwete mbavha. They attract varume vanofunga, you know. Now hazvina kushata, but munhu washe chengetai vana chizhinjisisana inazvo. It's true. Kuchengeta vana aiwa this time maskana. This 2022. Walai. Ndadzidza zvidzidzo zvakawanda zvokuti mukandiona ndini onezvi mukandiona handingazoti mukandiona ndine munhu ndiri mamizi yavo, asi ndinongoti mukandiona ndine munhu asina mari. Because ndikati mukandiona ndine munhu ka munogona kuzondirova, but ndangoti mukandiona this time ndiri murelationship nemunhu handinochengeta ka, but I'm mamizi. Because nekuti ndikada kuti mukandiona ndine munhu mungafe nekundrova, because vanhu munozombondiona ndinavo, but chandingakwanise kugaranti wise this time chero wakauya nestori yekuti wakadivhoswa nemukadzi akakurova akakudini, none of my business. Ita yaunoita handiti ka. Hanzi mbizo yakakura. Mbizo 60, mbizo chiko. Posta rakanzi mbizo chicheka pa Facebook. Mukandiona tanze watanga mura. No, I'm just being honest, guys. I'm just inandidi zvekupromisa zvinhu zvandisingazoiti.
handiti ndopepa munostanga unetsa nini. Inini, you know what's good about me is I say the truth as it is. I don't hide. Handihaide zvinhu zvokuti nditida kufadza vanhu. Handifarire zvokuwanisa, ndotaura chokwadi. Ndotaura chokwadi, saka handidi zvokuti ndikuudzei zvinhu zvandisingaite. This time handi ndikakuona nebora ngoma tinokubatira tirarana. Handi haungararame usina munhu ka. Aiwa munhu anoraramika naye usinaye. Do you know when I broke up with Baba Titi, it took me time to start dating. Ndakanyatsotora time yangu yanga yakareba. Ndofunga pandakatouya paFacebook ndandisina munhu. Pandakatanga ndaita mbiri. Ndanga ndisina munhu because I was like grieving my marriage. Ndakatora time ndisina kudate. It's not like I can't take time. Handibozivi kuti kamweya kakazondibata kekungoita move fast like wifi yakandibatira nechepapi. But when I broke up with Baba Titi, my 8-year marriage, ndakata time ndisingadate, ndiri ndega, ndichinesa maunzu for the longest time, ndainesa maunzu angu. So handizivi kuti ndiani kuona kazitanga kudana naye paFacebook apa. Handichamboziva. PaFacebook apa mhenu wakazongouyo nerunyengo paFacebook apa, but pandakatouya my first days ndandisina kana basa nezvarume kana ndizoti zvakazobva nepi kana zvakazoinspirewa nei, handimbozivi kuti zvakatangira papi. So vanhu vane mari ndo vari honest here from experience. Vanhu vane mari futi havazi honest, but better kuchema uchichengetwa. Taura chokwadi, kuchema uchichengetwa kuri nani than kuchema wabirwa. You get what I'm saying? Handisi kuti varume vane mari vari honest ndo vanitori worse, because pamari ipapo muri 5. Ini ndaimbowa nementality yekuti find yourself a man asina motanga mese, but kana mentality kako mazuva ano kari kusheka, because asina kudaro unaye hauzi type yako, hauzi type yake. Akanyatsogezeswa ukamukwesha chaiye achakusiya kuenda kutype yake. Ndo zvakunetsera rume wacho. Asina chainacho izvezvizvi, unenge uri my everything wake, because ndiwe ka uri kumupimpa. Wamupimpa manje, wamuitira zvose akuenda manje kutype yake. But usati unenge uri my everything. Yeah. Saka hazvina formula. Ndakambovitaura kuti hazvina formula. Hana uyu murungu uya maititi ndo wandakatanga kuziva. Murungu uyu akanga murungu ndeupi zve? Ndakamboda nemurungu wasi wouya wekunze uyu. Murungu uya pamwe dai ndakawanikwa naye ka ndingadai ndisisina vana vangu izvozvo. Anga asingade vana, aingoda inini. Akanditi tinoenda unogara kuUK, but vana vombosiya. Ndo pazvakabhambira pamurungu iye uya. Otherwise I think by now ndingadai ndinaye murungu iye. Nyaya yevana nenyaya